foni yako ni zvidare kabhati kuita zvezveoda zvidare hatisuna kuita mene zvekutamba kana kukaseka toda kuita dare zvidare unozotora dare foni yako waunza $20 itai hapo kopati ngerapo singaite leo $20 zvinyika singaite aiwa tete kuita paiwoda nendare madai zvachinguri mwaona kuti ripadai pana hauzokukumbukira ivavo leo $20 zvinyika ngoba ndiyo mari edare someone rakakanyorwa kudhara zvinotara kudare izvozvo vatongo vanozvidzwa munyaya yematongo nyaya kwete zvimwe mari edare kunobvisa kana zvava zvichemo munozotataura mudare mabvisa mari dzedare kwete muda kuti ukangoita zvichemo chamabvisa mari itai musatipei mari edare mamusina mari edare nemamwe kudara nimwari mafona mabharani wei ndakafona munifona ngwai pakati order mudare muno musate kuti mutongwe nedare jaji akatsama munombozviziva triki iyo kuti mukashatisa tsamwisa jaji akakutongai aine hasha zvinhu zvemunochenji akuzi waita tuma samon ari kuripotera ngironipa tuma samon iwani munhu ari kudaidza vanhu mayorem plendish ndiyo plendish akafuta but akasiyana okay maklem akasiyana komwe dzipira mwechete maklem akasiyana uri kunzwa here triki uchienda kudare usasvike padare wotsamwisa jaji asati akudini akutonga unoda kuti azokutonge sei kana ukanga wamutsamwisa ndiri kutaura kune iwe imi mese muri tu kuti zviro zviri basic uri kuenda kudare vari kukutaura kuti unouya nemari yedare iwe unosvika uchira kuti hauna mari yedare saka watoenda uchitaura kuti hausi kuda unotongwa saka ndogokutonga sei kana ndisingaje ndati ndozokutenga sei kana ndisina kudya ndokutonga sei kwamejasirituko unoenda here wadaidzwa kuti uya unongoenda hani mutemo wakatoiswa nehurumende kuti uchienda kwamambo unoenda uine chaunenge wakabata kundoti utongwe namambo hani mutemo wehurumende saka raimi muchiuya mutoa kuti hamuna kumari yekutongwa muda kuti kutonge sei muda kuti kutonge sei ini changamiri dare harisi rangu akuudza kuti harisi rako ndiani akuudza chiti tauro akuudza kuti dare harisi rako ndiani andodaidzwa nedare koita maprovisions anodiwa nedarika dare ndo rinozoziva kuti iwe harisi rako kana ndirani nekuti dare ndo rakudaidzaka iwe wataura kuti dare harisi rako ndinodzikinura changamiri foni yangu ndinodzikinura foni yangu patiri kutaura katisatotongana tiri kutaura maitikiro amaita acho kuti munoda kuti ndozokutongai sei iyo yapota ngeinodzimbawe kufambawo kwekusaziva apa kukurazoro hakusi usaziya manje uchawira manje nekuti ndakutonga ndini hasha ndokokurekera sei kana usingaiti zviro zviri basic principle ukotonyazotaura musha ekuti atokumakira panharo dzako idzodzo
Kachangamire ndofunga kuti zizozvitorwa namama. Mapurisa pavakauya vakakutsanangurai zvese. Apa makuda kuratidza mapurisa kuti havakutsanangurirei. Ndizvo zvamavakutaura pamberi pamama. Pane wemedia ona tiri kukakarisana kuti ubvise mari kuti utore. Hazvisiri izvo. Zvinobuda kanesheni kuti vanhu vekwamambo maoko makono. They are very raw. Havatongeki. Nakuti kutonga itini hasha. Kutonga ini hasha. Taura tinzwa. Satanda yeyo. Efferson Chiwewete ndiani? Uyu ndiani? Uende pekutanga. Enda Kutanga ende pekutanga. Umuziya ndo moto na. Uyu ndiani? Unasiba Samuel Saidi baba. Saidi hapo unasiba Samuel baba. Samuel bana mnatoa mungu kwa kuzozifu. Oh, Pasamon. Kwanonzi Patience Karigo. Ndimi. Kwanonzi Tinashe Karigo. Hapo. Pasamon rest 2. Kwanonzi Itai Tichawana. Pati Tichawana. Ndiripa. Upa. Saka Itai anakuya kudare. Tinasha anakuya kudare ndizvo. Kwangu yenu ndedzi muri 2. Musina futi mari. Because ipo papa kama ndutare wese asina kuya fana bata futi ma 2020. Dzambudzi natuna. Tambudzi natundatu. Nokuti havana kuya kudare. Changamire nyaya dzipampenyu imbiri. Nyaya dzaunzwa na Efferson Chiwewete. Nyaya yekutanga yadaidzira na Patience na Tinashe Karigo. Nyaya ndeyekuti uya tikurukure nauye mwana wenyu. Uya nembo dzako uchitupa nemari yedare. Inyaya yake yekutanga. Yechipiri yadaidzira wana Tichawana. Itai na Patrick. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Uya nechitupa nemari yedare. Saka ndinodera kuti nyaya mbiri dzinopinda pa1. Taura tinzwe. Efferson. I'm sorry, ma'am. Tanga kutaura nyaya yemwana. Dzese. Tanga kutaura yemwana tozopinda pane yeshure kudanana nemukadzi. Kana kuti tanga yokuda mwana. Utanga kati simudze izvi vakumatrodo. Mukoma wangu akashaya gore rapera muna August. Anonzi ari mukoma wako? Jerifani Chiwewe. Okay. Ashaya takamuviga. Tapedza kumuviga takabva tagova zvinhu, takaunganidza zvinhu. Ndobva taurirana semhuri kuti pano hatina chinhu chotinoparadza kusara kwehembe chete. Tarisa kuna mama. Kusara kwehembe chete. Saka taparadza hembe, zvimwe zvese takabva tazvisiya ipapo titi ndezvemhuri iri pano. Isusu hatina chotobata, tinongoparadza hembe chete ndozvatoko. Saka vanhu takazopandaka ndobva tadzokera kumabasa kuti tinenge tichisevenza. Hapana kuita mazuva. Pane mukomana anonzi Itai. Akanga sara atopinda hapana peta kana 3 days tabva kubva panhama anga ava kupinda mubedroom memukomana. Machiita sei? Kuita mukadzi wangu mudzimai. Kuita mai guru wako mudzimai wake. Ndowapi mai guru wako? Iwa. Saka inini ndobva ndasimuka kugokwana ndirichibva ndauya ndobva tasvika ndakauya nemukoma wangu mukuru pandiri tichizama kuti timbotaura nemudzimai wedu tiri tega, but tichitaura nemudzimai wedu akatipopotera zvekuti achitotaura kuti hamuna zvamunondiita. Tikatomboita chirama kungoti tatasedza umwe muvakidzani pataitaura nawe ndiye tatokubuda panze watanga kuita
maigura kwamukadzi andonzani itai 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 tichawana yasina kuya mwana wewawo handisi ndo baba here vandifunga ndo baba vacho ndiwo baba wacho ndizo here baba handina chanotoziva baba ndakato aiwa mwana wenyu here tai mwana wenyu here chete ndakafunga kwaunoketa ndisi kuziva saka nauya taitaura mukadzi uyu wakazo takudzokera tataiwa nozvemukadzi wona wazvawakuita zvawamhanya izvi nezvawatosvibisa musha wedu isati atatomboita kana nyaradzo pana chatataita akaratidza kunge anzwisisa ndibva tadzokera ndichingoti hapana kuita kana mwedzi zvikai mukadzi uya hapasisina bamba ndafonerwa nevana mukadzi uya waenda asi atuta zvinhu bamba aenda kumba kwaitai inde padakwira bhazi kubva kwanandiri ndichibva ndasvika kukumba kwe ndakaita 3 days ndibvamba paya ndasvika hapana munhu ndiri kufonera mudzimai uyu hapana munhu ndichibva vane munin'ina wavo vavanogara naye padhuze navo ava adzimai vanga ndichibva ndaenda kuya ndichisvika ndikanzi bamunini mauya ndikati ndikati ndiri kutotsvagawo mudzimai wangu kuno kwamuri ndikanzi imi hamuzoti mudzimai wenyu akaroorwa here hamusisina mukadzi akaroorwa akaroorwa ndanzi ndati allright uyu mudzimai uyu patakagova zvinhu wakasiyiwa mumavoko edu saka kwaakaenda unogona kundokuvadzwa kana kuitwa chimwe chinhu mhosva inozoka futi patiri nokuti ari mukati memavoko edu ndobva ndatsvaga tezvara kunoku mudzimai hanzvadzi yenyu haisisiko yakaroorwa nemumwe murume asi akatotuta zvinhu zvedu akaenda nazvo kumba kwemurume wakeko akatoita chii zvinotaura zvakaziva zvakapinwa pane mombe kani mombe nhatu nedhongi taura necheni madhoki matrawel dongi 1 dongi 1 plus pane mwe nhau yandasiya pamashori takagova zvinhu handiti tagova zvinhu pane hembe dzakavigwa nemudzimai uyu akapa murume wake murume chikomba chake chikomba chake dzasina kubudisa dzikazoonekwa dzakupfekwa nechikomba saka inini ndobva ndakuda tezvara vakandipindura muromo kuti kana zvirizvo zvaada izvo yava nhau yake nokuti ndiye wafunga kutanga muupenyu unyuwana mukoma wakasiya mhuri ngani napatience maiguru avo vane vana here right maiguru avo vane vana 7 mukoma wangu anga akaita mamwe madzimai asi une vana vari kugara ipapo wese 7 nevava vakaita vana 7 wamwe wacho wangadi kune mwe i7 futi saparuground 14 kana tomwe wakaroorwa saka zvikaenda tezvara chirega ndiunganidze mhuri yangu ndione kuti zvinhu zvakaenda zvidzoke nokuti yafunga kutanga muupenyu ndobva tamira takadaro tati garei
ndakavhunzwa ndakonerwa zvineva nazvona mudzimai adzoka zvipamba kubva kuya kuchikomba kuya ndichibva ndakwira bhazi asi ndisati ndasimuka kubva kwanandiri ndakatanga kubata zvetezvara kotezvara yavaipi zvemakundita nga munoziva kuti hanzadzenyu yakaroorwa nhasi adzoka zvemumusha medu vachibva kwaakaroorwa kozi kungofamba sei ndanchikukumbirai kuti mukwire bhazi mubve kubasa kwenyu iniwo ndibve kwandiri kubva tisangane pamba paya titaure nhau iyi tezvarakandipindura murumu kuti ina handiwiko handiguriko nekuti nhau yakaitwa nemwana inondinyadzisa saka inini handiwiko ikoko nhau iyi mungatoitaura nemasabhuku kana maikonewa kumasabhuku ngainde kwamama inini hamundioni ndakabva ndasimuka indi vandaenda zvarawaramba ndobva ndasvika ndikatora ndakwasabhuku ndikataura nhau iyi kusvika nhau iyi yazouya fumi zvichireva kuti chekutanga zvauripa kunaya kuti 1 akasvibisa mushandi kusvibisa so that iziye machaji acho auri kusvibisa musha namba 2 kuti adzorere zvifuyo zvaakaendesa kuchikombani anonzi tina chikarigo ndiani iyanzadzi yewava ndo rutezvara vanofonera wanga wakadaizvatore kudare zvifuyo zvidzoke namba 3 uri kuti chi mudzimai abve pamusha here kana kuti tijekese kana kuti asaunze chikomba pamusha here kana kuti chi isusu tatisingachaverengi nokuti munhu vanga akatoenda kasiya musha wedu akaenda kumurume saka tataa kutoti munhu akaenda kumurume mbatya dzeboyfriend dzidzoke mbatya dzakapuwa dzakapiwa boyfriend dzidzoke so pakusvibisa mushapo ndo patinoona zvinozobuda kuti zvakamira sei ndo machaji ari kutsanangurwa nemurume wako kuti no wasvibisa musha wedu dai wachisuduruka hako hatinai zvatingade kwauri namba 1 namba 2 zvifuyo zvawakatora dzinove mombe 3 nedhongi rimwe chete nezvinhu zvawakatora matravel majoki nechii zviri zvawakatora dai wadzora hako pamusha pedu then chekupedzisira mbatya dzamukoma wake dzidzoke dzawakapa chikomba dzidzoke saka unoti chira inini ndofunga ndakarorana nemurume wangu 2005 pane vana 4 tichigara naye nekuoma peupenyu town takatsvaga ruzevha ndini nemurume wangu takatsvaga ruzevha jefamasi patakwanisa kuwana mumba iwo 2005 ndoba ndaitaura upenyu harima kwakutora vana vakomana kwakugara nawo pamunda watakagara zveshuwa vakasimuka kaenda kuSouth Africa ndomwe machakaenda 2014 umwe wacho uyu akazodzoka baba wacho achibvaita mazuva matatu achibvarasha zvadaro baba wacho ndo akanga atsvaga mukomana watanga tinaye anonzi Itai taigara naye pamba ipapo vese vanga vasipana baba ndini ndaipa achengeta pamba ipapo inini nemurume wangu takaita vana 7 ndiripo pamba ipapa munda iwo unoda neini nemurume wangu saka inini nekushungurudzwa vana vataigara chishungurudza zvetu yatobata demo achida kunditema umwe wacho mukuru akatosvika pakundirova ndopa ndakati aiwa magariro andoita panapa haana kunaka regai ndimbosuduruka handina zvinhu zvandakatangura changamire vangu
ndakatakura hembe dzangu chete. Mombe dzavari kutaura pakasara mombe 2 mushure mekunge zvapafa baba wacho taive nemombe dzedu kunge 3 dziri mudanga. Inini nenyekubatikana nekufirwa kwandandaita handina kunzwa zvavakaronga. Vakatora mombe dzangu vakapa mwana wavo mukomana first born vachitaura kuti baba wako akataura kuti mombe ndedzako taipa baba wako mari vachidya taitumira baba mari vachidya mari yemombe dzekuti mwana atenge mombe dzake. Inini handina kuzvitora hangu kuzvisa mumusoro nguva iyoyo ndakangoti aiwa zvinhu zvatoitika ngazviitika asi vakatotora mombe dzangu achibva wapa mari pandangonyarara vachiti baba taivapa mari dzedu vachidii. Mombe dzavari kutaura changamiri wangu pakasara mombe 1 nedhongi 1 ndakazvitengesa ndisina chekupa vanhu ndisina havandibatsiri kana salt kana sipa havana chavanondipa ba hawana kana chavanondipa. Fodya iyoyo wauri kuzodanana nemukomana ikwai kuminyengerera kuitirwa basa lebha kutemerwa huni havana chavanondibatsira nacho kana 1 chavanondipa havana. Saka ini ndakatoti handanyanya kushungurudzwa nevana ndini ndakatanga kumumhan'ara kwasabhuku mukamba vanzwa kuti ndari mumhan'ara inini wobva vamhanya ivo ndakazomhanya kumumhan'ara kwakuzoendesa nyaya kudaro zvadaro vamhan'ara nyaya yabva kudaro friday yacho kandiendesa kumapurisa vakanotongwa nemapurisa vakaudza kuti vana ivavo siyanai navo mundu ainotodana mai ivavo vasiye vari pamba papi vari ipapa newana wavo enge ndandisina kumbotakura zvinhu zvangu ndakatobva ndichitoti regai nditize ndimboponera vanondiuraya vana ava vari kubata matemo vari kuita sei nokuti mwacho akatondirowa Mutu wana wanda wapi? Vakomana ava. Wana umwe. Vana yemurume wangu andakagara nawo 18 years. Ndakatanga kugara nawo asati ambotanga kuenda kana kuchikoro. Vana ivava. Ndima kwawarera. Ndimi ndakavarera vari 4. Saka makatsvaga chikomba. Aiwa, chikomba handina kutsvaga. Munhu aive pakasiwa nababa wacho pamba. Kwete kuti ndakatsvaga kudhara. Aishanda. Aishanda pamba pedu. Ndo madana. Woku ndakadanana naye. Nekuomerwa neupenyu. Nekuti havana kana chavanondibatsira nacho. Ndobva makurara naye mubhedroom. Aiwa. Taingogara, abvira taingogara pamba tese papa. Baba kwacho akapenda taigara pamba papa. Ndokumupa mbatya. Aiwa, handina mbomba mbatya dzemurume wangu. But vari kuti katakaona mbatya. Ngavataure kana vane hembe kana 1 yakambotengera baba wauka, votaura kuti hembe yandakatengera baba iyi. Kana kuti hembe yandakamupa murume wacho votaura kuti handina hembe yandakamupa. Munhu akazozvitengerawo hembe dzake ndokunga ndo zvakavarwadzira kana kuita sei. Asi hembe handambotosara kana nehembe kana 1. Zvinhu zvese ndakabuditsa ndikavadzisa. Havaivatengera kana hembe havaiziva hembe dzababa wacho. Inhema dzavanotaura idzi. Ndini ndakavareva nhasi vanenge vachitondibatira matema ekuda kutonditema inini. Okay. Ndinoti zvataurwa zvinhu ichokwadi chiri zvakanyika. Ndiwaniyo. Ndine Harrison. Edison. Mwana sasda weava. Sasda weava. Ndisasda weava vari kwandiri. Alright. Inini chandinorada kuvuka ndechekuti hakuna here mombe dziripo dzotikaenda kunogara dziripo kana uchiti kune kukaenda kwasara pamusoro ichandanga mombe dzadzisi dzevavo dzeguru mombe zvadzakaita pane makore mairi dzakauya dzega dziri 2 mombe idzodzo ndokandaenda kumapurisa komhanga ndine zita ririko vandanzichengetai mombe idzodzo vabvunze kuti handidzoeredza vari kutaura dzisiri dzababa mombe idzodzo asi dzakanga dziri mzitakangoesa wakavarusaka tsamba inodzonenyi saka ini ndakati pane ndiri ndo pane ndichengeta mombe dzodzo nekuti tsamba yemapurisa ndini ndinaro vabvunze kuti aivepo here padzakaombe idzodzo vakomana havana chavanoziva nemombe idzodzo handisi kuramba mombe dzakayadzeka handisi asi izvozvo zvinhu zvakasiyiwa mumaoko nekwazviwewiti saka izvezvi titonenhawo inenge village yekuti mombe dziya dzakauya dzatinoziva apa dziri kupi dziri ndimbobvunza wangu mai ipapa handiti makamboenda kuboyfriend kuyawo ndandisinaenda kuboyfriend pamakamboenda mucho hamadzoka mombe dziri kupya mombe dzipi ipo dzamukutora edzo ndindaitichengeta 32 ne1 1 ndakaitengesa ndisina chekudya nevana nedhongi racho abvunze vandakazvitengesa ko mombe dzakauya dziripo 32 ndinadzo nekuti ndakati pane ndiri ndo padzine dziri
nekuti ndini ndakapiwa tsamba nemapurisa ekuchengeta mombe hadzisi dzababa dzavari kutaura kunyeka kwamakamboenda ndo kwamakaenda nemombe 2 ndokwamakadzisiya kwabva madzoka pamusha ndandisinaenda zvachose changamire wangu ndaitomboendawo zvekuvabvunze pasvondo ndichidzoka ndichichengeta vanomupambapesa ndichingowachengeta nevakadzvawo pamaiteererai ndiri kukubvunza unopindura chiti makadzoka pamba penyu handizvo kwabva masiya ng'ombe dzamaichengeta Samuel makadzisiyirani ndakangodzisiyawo munhu akudzichengeta mudondwe makadzisiya ani wacho makasiyana amakasiyira ani kune umwe murume anonzi Subhiri ndiyo ndakachengetesa ngei makachengetesa ng'ombe kusai imi muchidzoka kudzoka kwandakaita ndakadzoka ndichiti regai mboniona kuti hondo dziye dzasei ndiwane kudzoka nditange kurima kumba kwangu ndopandakatosvikako kana dani asi wabvunze kuti pasvondo pega pega ndaisadzoka kumba kwangu herini ndichitouya kuchengeta muri kutaura zvese zvamuna kubvunza ndikukubvunza inyaya kwayo zvai toenda kwenyu makasiya ng'ombe ikoyo ndiwo madzoka pano muchadzokera rini zvamauya kana mumabva kupi ndrubva kumba kwangu chana ipapo pamunda wangu andakashanda nemurume wangu ndopandiri kubva ndopambapindati muri kubva kufamba penyu ndopamudhangamire ko ng'ombe ndichanotora rini ndichanotora kane chanoda kubvunza mai pamunobva muchienda kwamunoenda